Masquera say MaZimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kugea panenu channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi MaZimbabwe takwigira inyaya, irunetsa ma streets social media nyaya, Varume 2 amuri kuona rapo Varume ava, hanzi vakambobuda pa live ya Tatelicious vachitaura ivo vachiti MaGay vari kudanana muzvara nhasi vadzoka zvakare vari kutrenda ma streets social media vari based MaZimbabwens ari based in South Africa nhasi Vachata ndofunga muri kungoona pa picture irapo vakapfekedzana maringi pamwe chete nekutosaina marriage certificate muri Zimbabwe inoshamisa muri Zimbabwe kuti ndo kwazvatosvika sere semaZimbabwens tabvuma here kuti zvidai so senyika muri Zimbabwe muchato waitirwa ku South Africa since South Africa ichibvumidza ma weddings same sex muri Zimbabwe ndonyaya tatakuigira muzvara nhasi tichingoti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemuchato uyu muri Zimbabwe kuti muno approve here semaZimbabwens kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.